Tinokutokezai mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nosere mwedzi uno waKukadzi. Kunyepa zviri munhau dzanyasi fadzai Mahere kwai aribe mhosva nodare guru munyika. Tiri kuramba tichizvitenda izvi, ndo zvaakagara achireketa kuti aiwa paribe nyaya nokutoti nyaya akabatiwa nayo kwai iripo pamutemo, ndo zvarekaitiwa nodare guru. Tiri kuramba tichizvitenda izvozvi, dai zvaenderera mberi idi watongiwo pamatarewo pasipa waakufanira kuti wachinje maitiro, wachinje mushobo, wachinje nzeru dzawo kuti waite tusvinu hwii kuramba wachindosikinya tukono kupa vanhu mhosva dzawaribe. Mumwe akamboita mushamarari paredhiyo anozikana anozita rokuti Lochnation, kwai akabatiwa paye apa iyo magwangwa ndizo akavirisiwa aye wakomana kwai akaba waini bva asungiwa kwakutopuwa mhosva paye kwai ipapa abhadhare $100 romadhora okuAmerica. Aidina yawe unobva waita kuzvisaya. Wamwe wadokerera vari kuti manyepo kwai zviripo pazvakadando kwai aribe kuzviita asi wari kumatareko wari kureketa kuti ewo kamu abvuma egani mhosva yache kunozoitiwa sei. Unobva waita kuona kuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Tikalinga chitima chobhuruu chatenderera hwendo huno changa chiri kumasvingo manhamba one ari kuramba achita kuingidzira nyasi kumucheke wangu wakaita kuta kudirana chaiko, kuita manyara nomavhu. Unobva waita kuona kuti idi wanhu wadichiwa, wachada bahazvo kusha nokushishidziwa, wachiri kuzvifunga izvozvo, waakuramba wari kundoenderera mberi. Wamirira manje kuti kana zvese zvekuteterera zvapera wochizombwa iye Nelson Chamisa achireketa zvine chekuita nobato raachange achitungamira kana kuti nogwara raanenge ari kutora. Wamwe wagotoreketa kuti tiri kufungidzira kuti anofanira kuisa Mahere kuti aite ndiye mutedzeri womutungamiri wenyika, kuita vice president. Tikati aiwo zvisvinu ngaaisiwe. Pokare wamwe wagoti peno ana advocate mupofu ndo wanokona kuisiwa ipapo. Heno ticharamba hedu takandolinga, tinenge tichindokunyepai. Ipapa wamwe wakuru mumapato anozvipikisa hurumende waagoreketa kuti ipapa kwakutoya sarudzo. Vanhu vese wakati ewo kamu sarudzo dziri kuuya nopapi sei, zvikusenzesa mutemo upi? Iyo waribe kuzoreketa manje kuti dziri kuuya nopapi kana kuti zviri kuuya zvakamira sei. Rekai tigoona hedu kuti zvinenge zvipera nokupi ipapa. Ticharamba takandolinga kunoira tsvimbo nodohwe, tinenge tichindokunyepai. Mumwe bhinya rakabatiwa richibhinya rapuwa makore 232, 232 years pachirungu, kugara mujere nokuti akabhinya vanhu vanosvika 17. Apa munhu ano makore 30 basi. Idi awa dai wandoita kuchekiwa zvapera zvakadando, toziva kuti haiwa nyangwe akaenda kujere ikoko paribe chaanokona kuita. Nokutoti akaita kunyangariwa. Idi womatare apo waita tuzvinu. Nyaya yekusenzesiwa kodandemutande Starlink yakatanikiwa pachena iya inenge yazonyudza mumwe. Wamwe wari kuti ndiyo yanyudza. Iye anga agere hunde pakambani yeZRP adzingiwa basa uya. Mudzimai iyu adzingiwa basa, asi zvaadzingiwa basa zviribe kureketiwa kuti zvii. Tigoramba hedu takalinga. Wamwe wagoti anenge aita kuvhiringidza nyaya yekutekedzwa kwemari kubva paburika nyaya yekuti kwai kuZRP wakapedza mari inoita zviuru 10 zvomari yekuAmerica kuti wapuwe mari nozvinhu zviri zvomari inoita $900 $900 only. Pakaita kunyangara. Ukaona paita kudandi kuti munopedza makutukutu mari yakapetiwa kazhinji kuti mukone kuboya mari shoma shoma, kochino kundozvireka kamu zvokutsvaka mari yacho zvisvinu ba. Zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takalinga kwazvinoenda. Kureketa kuno kwatiri kutokunyepai kuno, ipapa wanhu wari kutoita zvokurara mumugwagwa kuHarare wachitsvaka kuti wagopuwe zvitupa. Iyo nyaya yekunzi enda kouya natsano wako
enda uya nani chitupa chino zita rako. Iyoyo ndo yaita kuti vanhu vazvimbe bhibho kureketa kuno. Vanhu vakugarisiwa panze vachirara panze kuti vagone kuona kupuwa zvitupa zuva ramangwana. Hurumende vari kundoti eyo tiribe mari yekutenga zvese zvinoda kutengiwa kuti zvikone kupa vanhu zvitupa. Unobva wazvibvunza kuti kohoko naye muri kusaya ba yokuita mapasipoti. Zvitupa muri kusaya asiwo mapasipoti iripo nokuti mapasipoti ari kudhura. Mabi yangu henoidi rekaitwa nehwendo huno kuti zvichaperera kupi. Asi izvozvi ndo zvichaita kuti vanhu vavhunduke vajamuke izvozvi. Tikaidu tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Mapurisa ZRP agoreketa kuti kwai mambavha gororo aye yokupa mari atakasunga nozuro watibatsira kuti tiboye mari nozvinhu zvomari inoita 145 145,000 pachirungu. Ipapa pamari yakabiwa iya iri zviuru 700,000 pachirungu. Mukatoona izvezvi wasvika kudaro dzimhosva vari kutekaira wachiita sokuti pasi papa pari kupisa iri tsoka dzinenge dzaambwa muno kubiwa. Mapurisa omuno heno mabi yangu rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinosvikepi izvozvi. Kuno bhazi roTrip Trans raita kuita kutungana nousu nomotika yorudzi rwomahindira yemapurisa kwai kwapfawana ipapo kuti mweya yawo dai yazorore murugare. Apa motika iyi yenge iriyo mapurisa idina yawo ukaona payaita unobva waona kuti wapfawo wazhinji peno mapurisa basi nokuti pakaita kunyangariwa. Mugwagwa unoenda kuChirundu ndiwo waitika izvozvo. Nyaya yekubulawa yokusayika kwemvura yavhiringidza vanhu izvezvi, asi meya David Korutati ari kureketa kutoti aiwa godipfamai henyu gorekai kuvhunduka nokutoti zvomvura zviye tiri kunadzirisa kuti zviite zviri nani. Heno zvaari kuedza kuita zvo kuti zvii aribe kuzoreketa pachena kuti ndiri kuedza kudai nokudai, asi tiri kundoimba kuti ari kureketa atu zvinhu. Kembo Mohadi kureketa kuno ato kunyika yoKenya kuri kuitiwa musangano UN Environmental Assembly. Ipapo aenda nokajeti kamukawo egani kaye kanonzi private jet pachirungu. Wabi yedu wari kumboisakadza kuizunza homwe yenyika idi. Rekai tione kuti wanopererepi. Mashura anozviratidzo zvinopera munyika medu. Nyasi Delish nguva yapuwa kwai doctorate rokundopuwa aribe kufundira. Ipapa kwayapuwa nenonzi International Institute of Philanthropy. Wamabi yangu kuda kunzi ana dhokota kukusvinuba. Mudiwa Hood abva aitapo kare zvibodzizvo wanga wari ukaona mapikicha ari kubudayo unoita kusaya kuti kohoko naye vanhuva pawanga wari paiko ipapo. Heno kuti iboiska yani yawanga wari mairi nokutoti paya paribe kana nzvimbo yekuti wataramuke kuita kuenda mukakona chaiko unobva waita kuona kuti idi zvakaita kuoma vanozvida chifani zvokukudziwa zvinhu. Zinara yagoita mureketo nyasi press conference pachirungu wakagoreketayo kuti pai munyika tino motika dzinosvika milioni ribodzi nozviuru 200 1.2 million pachirungu dzakanyoresiwa. Apa wagoreketa kuti kwai izvezvi dzinosvika 300 zviuru 300,000 pachirungu ndo dziri munyika yoZimbabwe. Wakati iwo munzvimbo yoHarare wakagoti iwo pokare dziri kubhadhara mari dzomutero dzopamugwagwa dziri kusvika zviuru 800,000. Chifungai kutoti wakomana motika dzinosvika zviuru 400,000 imi kureketa kuti motika ibodzi pamotika 3 iri kubhadhara pamutero. Kureketa kuti imotika yohurumende, imotika yoyo wana mambo, imotika yoma MP mabuja idi zvakaita kuoma. Dai wachinja maitiro apa zvireke kuramba zvakaita kudande. Asi wareketa kuti kwai taakuda kuti vanhu vatande kubhadhara magedho pamugwagwa no dande mutande inonzi ito pachirungu. Rekai tione kuti wanoipedza sei iyoyi. Ticharamba hedu takaringa. Nyika yeZimbabwe kwai yatumira vanhu kuenda kuBarcelona kuri kuitiwa Mobile World Congress. Ipapa kwai vanhu varienda varakamirira Zimbabwe vari kutungamirwa nairo gurukota Tarinda Mavetere
no potras no makamba no mafoni rekai tione hedu kuti zvinenge zvipera nokupipa apa tinenge tichikunyepai zvinenge zvichiitika. Kamabhiriyati kwaizvezvi ari kuita kukama yadha kuti zviite zvakanaka nokuti atopuwa ipapa motika yorudzi Defender yogore rino aya kuti makorokoto mbiyedu. Tochiringa dziri kuitika pasi rese. Ku-South Africa waisa kuTransnet mudzimai womurungu anonzi Michelle Phillips kuti ndiye aite agere hunde ipapo CEO. Wakagoisa pokare mumwe mudzimai Nosipo Mapumulo kuti aite ndiye CFO anoringa kuti kaidziwa komari mukambani momo. Rekai tione kuti zvichaita kuti kambani ipfumvure chere kana kuti inenge iri kuitawo pfumvudza iri kuitiwa nowamwe. Kugana kwaida paramende ikweyo raisa mutemo uya wokurambidza chingochani zvokutoti kwaya anenge ari kuzikana kuti akabatiwa nomhosva yekuti ari kukurudzira nyaya dzechingochani makore 5 chaiwo urimo mujeri wakapfikiwa. Pakanyangara onyika dzokumatokazuva vari kuita kuhwadziwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kuona Ghana ichitanda manje kunyimiwa mari dzainge yanzi ichapuwa noIMF. Rekai hedu tirambe takaringa tichiona. Wai kuZambia mutungamiri wenyika akaende ichirema agoreketa kutoti wakomana nyika iri kurema. Saka ndakuda kutoti mangwana tigorekete kuti tichaita sei nonyaya yenzara yaringana nesu. Ticharamba takaringa kuti anenge achireketa kuti kudini peno munotonzwa kutoreketa kuti akubatana nesu kuti atipowo chokudya. Idi rekai tirambe takandoringa tinenge tichikunyepai. Kwai kuChad kuchaitiwa sarudzo dzomutungamiri wenyika zuva rochitanhatu ikweyo mumwedzi waChiwabvu. Apa zvakonzeresa kutoti kuite vamwe vari kuda kumukira hurumende. Rekai tione kuti wachaipedza sei iyoyi. Tinenge takaringa tichikunyepai. Kwai izvezvi masoja okuGuinea aisa mumwe akamboita munhu anoita bato rinopikisa hurumende kunyikayo Mamadou Oriba kuti aite ndiye mutungamiri wehurumende prime minister pachirungu. Rekai tione kuti zvichaita kuti nyikayo ipfumvure chere kana kuti zvinoperera papi. Apa kuCuba vari kuhwadziwa izvezvi kuti kudoka kwamangwanaku wanenge wakuti zuva rokutanda mwedzi uri kuteerai wachapuwa kuingidziwa komari ichatengiwa nayo iyo mapfuta dzimotika kashanu yakapetiwa wakomana kureketa kuti kana uri kutenga dhora uchaitenga madhora 5 kana varume nobva waita kuona kuti paribe chizvinu chaicho. Asi rekai tirambe takaringa kuti zvichazoperera papi. Idi vazhinji wachamudemba Fidel Castro kuti akapfirei hache. Tiri ipapo kamu rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.